So zvishamiso zvachiitika kuGweru nhasi varume, kunyange vanhu vakaramba vakati Chamisa what Chamisa aenda nenyika varume. kuGweru motikari dzeZANU PF dzava dzichitotakura masapota eTriple anga achienda kuRally. This is one of the cars. This is a true testimony yamuri kuona. That is a picture yemunhu anga achitotakurwa nemotikari yeZANU PF kuenda kuRally yaChamisa. Itimu rekuGweru antori MP uyu candidate weZANU PF anga achitotakura vanhu kutoenda kuRally yaChamisa. Zvazviri kungoreva ndezvekuti mucherechedzo wekuti varume baba chero kumba kwavo havachadiwa, hakuna achavada. Saka isusu vanu veZimbabwe tiri kuti kana ivo vasingachadiwa chero kumba kwavo, chinotitadzisa chiiko kuti tiende tese tinoisa pana Chamisa, toenda tonoisa pama MP aChamisa, makanzura aChamisa, zvinhu zvedu zvoendeka, zvinhu zvedu zvorongeka. Taakuda kuchivaka Zimbabwe tichivawo nemigwagwa inonzi migwagwa, tichivawo nehealth care inonzi health care, tichivawo needucation sector inoshanda, tichiva nenyika yekuti kana iri migodhi haisi kubhenefita vashoma, iri kubhenefita nyika. Saka uchaona kuti Zimbabwe ine marizosi akawandisa asi haina utungamiriri. Saka vana Zimbabwe tiri kuti mwana wese kwauri, kwese kwauri muZimbabwe, handei tinovhotera Shanduko, handei tinovhotera advocate Nelson Chamisa. Hazvinyadzisi kuidentifya naadvocate Nelson Chamisa. Ndosaka muchiona mukoma vari kutyisidzira, mukoma vari kuvhundudzira, mukoma vari kuita zvekurova, inyaya yekuti vaakuziva kuti hakusina umwe achavada. Inge zvinezvo vaakuhaya vanhu vekuMozambique uku, kuti vanhu vekuMozambique vauye vazokambena kuno kwachimanikidza vanhu kunana Chipinge uku, inyaya yekuti havachadiwa. Saka varume hapana musi usingasviki. 23 August uri kuuya, 28 August ndo pataurwa pachinzi ma-election results achanga achibuda, muchiona mutungamiriri mutsva achibuda, advocate Nelson Chamisa. Zvichireva kuti tiri kuti isisu musi wa29, musi wa30, musi wa31 inauguration yaakutofamba, kana kuti musi wa1 inauguration yaakutoitika. Saka isi tiri kutaura neZimbabwe, handei tinosimudza Zimbabwe, handei tinovaka Zimbabwe. Izvo hazvichada kuti uye urambe uchisarira kumashure, handei tese tinotora Shanduko.